is a Zanu PF territory. Na izozo, funeral yaitika indaona kuti iri kuda kupoliticizewa zvisiri zvinoenderana nezvatinofamba nazvo munomu. Sakanzera weZanu PF. Taurira vana vedu veZanu PF kuti on this funeral we don't want regalia. And vana vedu veZanu PF vatevera zvatataura. Saka patasvika pano panzvimbo, tasvika pane vakapfeka regalia yeCCC. Saka we had decided kuti funeral iliadwe nechurch. But tichiti isusu kana wakapfeka uniform yako yeRoma, yeWisiri, yePostori, ndozva unopfeka. No political songs paarea pedu. But after that tadiscussa izvozvo taona tisiri kuwirirana. Saka inini sa ward chairman, the councillor of the area, ndazovataurira kuti ndini baba wemusha unouyu, musha unouyu ndeweZanu PF. In this case, handichabvumiri kuti funeral iitwe musha mangu zvakangofanana nekumusha sabhuku akati musha.